$30 per month. Autotazo to bata $30 yacho papazuwa profit yacho ngotobuka kabijana nosvika bhawara bhara. Muri kudebata clause ipi? Ndikudebata clause yepa emabhotoswe and bars. Order, Honorable Nyabani. Musaseke pamwe ndakarara bhozi wadoka. Sasi ndikuda kutaura. Ndikutaura panyaya yanga dzemabhotoswe and bars. Aiwa, tiri kuti muri pa clause ipi? Iyo emabhaa yacho ndiri kumirira vanhu vari kumusha vasiri munomu. Yo mabhawa yacho iyoyo. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu che singapuki, chitubu chinonuwa ne munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi na Honorable Tendai Nyabani MP weRushinga constituency. Hanzi pamwe ndanga ndakarara because kwasviba. Ameno zviriko here izvi? Ndo zvamakavhotera here kuti vanorara muparliament. Vanorara muparliament. Vozongomutswa votanga kuvhotomoka, kurotomoka, vachingorutsa kutaura. Zvikandi ndikutaura close iyoyo yemabhawa mira ndiuye nayo ipapo. Ameno zviriko here zvinhu zvakadai so. Ini nangu ndabo zvamanje handidi kunyeba ndabo mabasa ezano PF vanhu vachoka mawani handisi kuti ndo zvataimhanyira here izvi, ndo zvatakaswerera mukiu tichivhotera here zvakadai so izvi. Ndipindure iwo mucomment section, motaura mafungiro enyu, motaura maonero enyu handitika. Saka ndine video randoda kuti ndikuplayerei panapa murione, but ndisandapinda muvideo iri ndiri kutaura nezvegwenzi rephytomed. Phytomed ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba zvamanje manje handitika. Ukaita mudumbu, ukaita musoro, ukaita maziso, ukada kucleana system, ukada kuita kupedza dumbu kana une dumbu hombe, ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro iri. Saka bata namba dzokanzi +27 kana uri muSouth Africa wotaura naFochi, kana uri kuZimbabwe unobata namba dzakanzi +263 idzo wotaura naNyari. Woti tabva kuna DJ Holly tiri kuda gwenzi rephytomed, ndine dambudziko rakati vokupa zvinodiwa zvinoti unofanira kutora handitika, nekuti vasikana ava ndo vanotoziva nezvegwenzi iroro handitika. And then recently ndanchitaura naOwen mwedzi gore rangu inini re.5 Creative Studios rapera kudaro pari kuda anonzi matax returns. Saka tikutaura kuti kana waune kambani yakarejestwa, kana uchida kurejesta kambani, bata Owen anokuvhurira futi business account FNB. Namba dzake ndo dziri apo idzo. So Owen is going to do my tax returns. Gore rangu rinopera muna August, rakatopera in fact, saka ndichatorohwa futi nepenalty. Akanitaura danzi wanonoka but still munhu akatendeka, munhu aripo anokwanisa kuzviita. Saka bata Owen akuregister business, akuvhurire an account worongekawo. Inini zvinhu zvangu zvakatorongeka, mabhengi angu zvese zviri kufamba, zviri kubatana handitika. Saka tisingatambise nguva, rega tipinde muvideo iri ndikuonesei mashura. Hanzi mashura nezviratidzo
murume mukuru zvaaitiitirawo zvataitirwa nababa vakuru ainini zvimwe zvacho zvinopedzisira zvaakunyadzisa zvinenge zvaakuitika. Zviriko here zvinhu zvakadai so zvavanenge vachiita, hombe dzavanenge vachivhura vasharukwa. Amen. Isa comment mucomment section otaura kuti bo here zvinhu zvakadai so kana kuti chi pakashata baba, pakashata zvokutodaro. $30 per month. Autotadza kutobata $30 yacho pazuva, profit yacho tongotobhuka kapijana pijana kusvika bhawa rabvara. muri kudhibheta close ipi? Ndikudhibheta close ipa emabhotoswe and bars. Order, Honorable Nyabani. Musaseke pamwe nanga ndakarara bhozi vadoka sasi ndikuda kutaura ndikutaura panyaya yanga ichidze mabhotoso and bars. Aiwa, tiri kuti muri paclose ipi? iyo emabhaa yacho ndiri kumirira vanhu vari kumusha vasiri munomu. Yo mabhawa yacho iyoyo yemabhawa handisi kuiona paclose 10 iripo. Iri papi? Honorable Nyabani, hapana nyaya yemabhawa paclose 10. Gara yenyu pasi. Ndichauya naye ikoko. Hapana nyaya yemabhawa. Regai nditarise ndiuye naye ipapo. Mukaiona muzotitaurira. But ndaida kungodza minisa, uri kuiziva minisa close yacho paini. Kuitira kuti kana vachiziva vangotibatsira kuti vati vanhu vese autobhuroka. Mazvita. Okay. Anenge azopiwa close yacho. Hanzi pamwe ndanga ndakarara, zviriko here zvinhu zvakadai izvozvo. Hanzi pamwe ndanga ndakarara because kwadoka, but pavaipinda muofisi vaitaura kuti isusu tiripo pakusevha vanhu, tiripo pakuita zvido zvevanhu, tiripo pakufambisa kusvitsa zvichemo zvevanhu, but ivo vakunosvikorara Honorable Nyabani. Zviriko here izvi Honorable Tendai Nyabani. Rushinga yatirasisa kusarudza munhu akadai so. Ndo mabasa eZanu PF zvinongobuda pachena, zvinongoratidza zvega pachena kuti havana chido nevanhu, havana kana basa nevanhu. Chingoripo ndechavo chekuti vaite valume vadye ivo nemhuri dzavo. Ruzhinji munoswera muchiswa toi muchijamba, muchirovanisana, muchinzi endai munorova nhingi ndewe opposition, batai nhingi, musamupe mvura, musaite sei, venganai. But ivo vachidya, motengerwa chicken in ye$3, let's just say $5 nedrink racho. What next? 5 years muchitambura. Rechi 6, rechi 5 racho vobudikira kuti tivhoterei, mopiwa 2 kg yeshuga. Vanhu ngwarai. Ndo saka tiripo panapa kuti information ifambe. Ndakaona ndino vanhu vari kuona, vari kuzaka, vari kubocha, vari kunzvimbo dzekukatikati dzatisingambofungire kuti vanhu vakadaro. Hanzi nembudzi yana hamene kuti ndekupi, but vari kuona channel platform ndekuti mungware mamuona uyo kurushinga. Ndo zvamakatisharudzira izvo, ndo zvamakaisa. Hanzi pamwe ndakarara, aiwa rega ndimbodzokorodza futi, pamwe munofunga ndiri kubhaisa, pamwe hamuna kunyasonzwa. $30 per month. Autotadza kutobata $30 yacho pazuva, profit yacho tongotobhuroka kapijana pijana kusvika bhawa rabvara. Muri kudhibheta. But point yarutaura, hanzi vari kutadza kubata $30 per month. Is it $30 per month? Kusazvora kuti bhawa riri kutadza kureza $30 per month, hazviite ka zvinhu zvakadaro, zvinyaya dzekunyeba guys. Because tikada kucalculate metsi dzacho ka, pint riri kuita $50. Pint riri kuita $50. Saka vanotaura kuti vari kutadza kutengesa more than 50 mapints. Kunyeba uku ndo kunyeba manjoka, hakuna bhawa rinorana zvakadaro, but zvisinei rega tinzwe pamberi zvedu. Ndikudhibheta close ipa emabhotoso and bars. Order, Honorable Nyabani. Musaseke pamwe nanga ndakarara bhozi vadoka. Hanzi musaseke pamwe ndanga ndakarara because kwadoka. Don't laugh, maybe I was sleeping because kwadoka.
handikandoo basa racho here. We are giving back to the community. Tiri kuita zvinodo zvevanhu zvinodiwa nevanhu kuti tishandire nyika. Saka kurara ndekwei? Kurara kuri kubva papi? Close yashayikwa baba. Pakashata, pakaipa. Ndo vanhu vacho. Handina zvakawanda zvekutaura, handina zvekubvisa. Mangozvionerawo mega, vazvidzwira vega. Vachita sei? Vachitaura vanhu vakuru kuti ndanga ndarara. Haisimbori secret, haisimbori chii. But anyway, ndo video ranga ndichifamba naro zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Truth is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.